Kwaswai Rushinjore Zimbabwe. Makasibere, Komukade Murima Timanayika. Today is another day, like never before. We are doing our best as media to bring up new upcoming artists, old artists, controversial people, politicians, and different people who motivate other people, who teach other people. You know, the importance of interviews is to know where are people coming from and where are they going, because sometimes they are doing some other things that we don't take it seriously, but it's teaching our generation. So luckily today I'm here with one of the young and talented boy called himself Mr. Themba, from my understanding. So Mr. Themba, how are you? I'm fine, and you, sir? I'm fine. Sorry, I'm going to, because you are a ghetto youth, I can say, so I'm going to mix English. So it's up to you. How are you going to respond? English and Shona, because there's some other ways you can't respond in English, and there's other ways you can't respond in Shona. So you're allowed to mix. But me, I'm going to kick you with English today. So if you didn't hear me clearly, you've got a right to ask pardon again, Mr. Shamara. So, Mr. Themba, you can greeting the viewers and tell us, who are you? Magadi muri Zimbabwe. Inini zarangu Themba Moyo. Nichikwata changu che Msambo Express toruwa Msambo Sungura. Okay, as you can hear, the guy called himself Mr. Themba Moyo. So, Mr. Themba Moyo, I was want to ask this, but I couldn't ask you. I was waiting for today. Themba Moyo, firstly, I want to ask you, everyone hear that Themba Moyo, they think that you are related to the late or the family of Tongai Moyo. Is it true or false? No. We are not related. It's only same surnames. Yeah. Not surname, such. Not Moyo is a surname. Okay, so you guys Moyo we use Mutupo as a surname. Otherwise, it is that I'm going to Machokwa the Torinaro, the surname Yangu Machokwa the Torinai. Alright. But so you can tap in the industry. It's a stage name. Yes. That's we can say that. Okay, thank you very much. At least now I'm a little bit a little bit clear. I just remember that Nankangu Chikoroka. Negono Yinga no Dunosanga and one or Moyo was really what you don't do on Facebook, but I think so what natural. Okay, thank you very much. So Mr. Themba, I just want to ask you this. What kind of music you play or you do or you study? Inini nilati ndoro Sungura. Sungura sana. Music mangu nogonzo Sungura kana rumba. Okay. Yeah. Rumba kana kanindo futu nogono gwenzo kutimo. In your music. Yeah, but Sungura cheko ndo kwangu. That's where you are. What do you call Sungura in English? Huh? What is Sungura in English? You know what? You know what? Let me be honest. I don't know. A lot of people say that Sungura people they can't speak English, but me, I always differ on that, because you guys, the way you mix guitar, those wires, it's another mathematic, need arithmetic to calculate to mix it. But anyway, all right. You, as you can hear, the guy is a Sungura son. He plays Sungura. I know if all of us, we come from Zimbabwe, or all the people who come from Zimbabwe, they know Sungura, and even in Norway, there's people who play Sungura, if you look at it. All right, so Mr. Themba, when did you start doing music, or when did you notice that you have got music talent? And how? Yeah, nekuda kuti pane pasina zvikwanisiro vanhu vanozoona chipo chako wato late kana watokura because iwo pachako nenguva kufaita kuti zvinhu ndo zvandinoda kana ndo zvimandiri nekuti tini momzi yangu achitaura vanoti ndakazvitanga 1999. Okay. When I was 7 years old. Ndaitofarira madrums. You can't remember that? I remember manje ndakuzoita kuridza chigita chegaroni chaichia. Okay. Yeah. What about the guitar? But you look like ama 2000. Aiwa, ini ndakatobereka kuma 90s ikoko. Serious? Sarush bata zvakanaka? Inyasha dzaMwari. You're looking so nice, guys. All right. Saka zvadaro makatanga kuzvinotisa muri mwana mudiki. Ndopo makazi. Ko chakazokupai simba rekuti mupinde nezvemanzi muchipesua as your career. Yeah, ndichadzokere pamashure papo ndichana. Chakaitika pa music pandakanotice kuti ndo zviri pandiri.
zvinhu zvainetso ndizvibuditse pachena kuti ndo zviri pandiri because ndakakurira mucheche chipostori. Alright. Saka paitwa zvechipostori zvezve vanhu vechipostori havaatei manje zvemagitari zvezve. Saka zvakandiitira ndingati zvakandiremera kuti ndirambe ndichienderana nazvo ndiri mudiki pepe. Ndandangotiwo ndikasvika pamagrowth point zvezve ndaizikanwa nekutamba. Ndozvandada kubvunza tunotamba. Ya kutamba kubasa. Okay. Ndaizikanwa nekutamba manje pamashop. Saka ndaito ndikatosvikira kuti muvillage pakayamurora zvezve. Yes. Zvatonzi daidzai mukomana. Murikuona ngomana ndiye anokwanisa kuita sei kutamba. Saka ndo matangira zvakaita but kugitari kundaitya. Okay, because of church. Exactly. Ende pakutamba music ndaisatamba music yesa zvamwadi kunyema. Ndine musician wandaiketa kuti pakasaridzwa ningi anditambe. Pakaridzwa ningi ndaitozoti anondikurira kunotamba ningi but because of beat. Okay. Because inini chakanyatso ndifarire sungura asi magitari ese. I still remember a song ya Alec Majese kuti chikwambo yayi. Exactly. Chikwambo. Chikwambo ndo yakanditena. Ndikapinda musungura. So kubva ipapo ndaingofollow chi all macheso kunyanya. Macheso Saka ndaifollow. So I think what to answer mubvunzo ndaida kukubvunza kuti who inspired you to into music, and I can find out all the sungura groom they always mention Macheso, but fine. Thank you very much. I know that recently you had a show with Alec Macheso. So who else excluding Alec Macheso? Wakawanda. Aiwa tudationgati kauta wasuda kwa mention kuti andokwanisa kuwataura ngotaura kuti chete vanondigonera vakakusunda kuti akomana I wanna be like Themba Moyo, I wanna be like System Tashida. Tisingapinze babashiro mukati toisawo wamwe tu ine Romeo Gasa. Okay, but Romeo Gasa is a new guy was. It's a new guy but kudhara ari industry ngomana sangasata buda dhara ende ndaitomfollow kubva kudhara ikoko. Alright. Then ndikabva ipapo imwe jeni manje aichazi sungura ndofarira Japreza. When this come to reggae music, obvious the gafa. Awusucha kuundurwa ere. Aiwa, not kuchika kuundurwa but munozoti kumageto yutika kukusarira nyaya wani. Pakuimba ka tinoimba zvinhu tofana kuimba zvinhu zvinogara. So gafa kana achiimba inozongonzayo reggae but gafa zvavanoimba zvinobatika. All right, okay. That's why you like him so much. Yeah. All right, yes, you can hear that. I was asking who else does he give 5 stars as a musician. He mentioned Gafa, Japreza, and Romeo Gasa. Big up, Romeo Gasa. You are recognized here. Yeah, Simbiombe. All right. Tebe papa mkoma wangu pani tunasema kufunza kuti muri yenyu makamera sei muri menyi muri wechingani. I know that's my first question of my interviewers, but muri yenyu makamera sei family yenyu mai vapenyu here baba vapenyu here muri vangani mbamenyu ngoti kaka kumba kwedu tiri 6 first born musikana Judy. Yeah, and then kuchizotera inini I'm the second born. Okay. And kuzotera mfano wangu anonzi Caleb. Okay. Kuzotera sister yangu inotera mashure mangu inonzi Naomi. Okay. Izo ya Cynthia. Akaimba na baba Shero. Izo ya Naledi kana kuti Sharon. Noti Naledi chachi tswana. Okay. Kana kuti Sharon. Kuwabereki manje mudhara wangu inakashayika kudhara long ago. Okay. 2008. Oh, sure. Ndoko wakashayika then I was still in Zim. Yeah. And homes wakashayika mswa 14 June ipapa. Oh, sure. Manje papa. Very sorry. Saka so far you were susende. Ndiwe baba ndiwe mkuu. Ndato baba pawana wese wasare wa orotogara nene as we speak right now. That's fantastic. Zvinokudzwa zvese. All right. So mkoma Themba pari zvino mati chikwata chinchinoedza chinzi chi saka muri vangani muchikwata chikamera sei? Mabvunzo nyaya yakanakisisa manje. Chikwata changu inini chinonzi Musambo Express. Why vanhu vachiwanda kuzofarira Express? Have you ever studied about what do you like Express? Kurwa pasi here kana kuti? Ikoko kunogona kuti kunetsa kutsanangura. Asi first name kazhinji ndo inotaura. Okay, Musambo. Kuti mukateerera kuti Musambo ka. Zvoroti Musambo atiroi Musambo 1. Kutoti Musambo zvoroti
kana titoripo ka tatoya nezvinhu zvanga zvakamirirwa saka musambo techingonza misambo after misambo after misambo and zvinhu zvine zvakasiyana kwete zvakafanana like ndikaburitsa album amfani kuita zvakafanana nezvandaburitsa zvofanira kusiyana sezvichinaka. That's why ndakati musambo express. Alright, saka muri wangani muchikwata cheizvi? Do you have matosimuka zvokutomisa band member ikati muchirungo ita inonzi independent voluntary that wamune mangosangana naye pamoshanda pakushanda zvipo because band rinoguruma vanhu anowanisa kufoma paradza ms he groomed these people ende zvekubamacheso he groomed these sons saka ndozvandokubvunzira zvekuti makamira sei? Inini zvekunyatsoti ndane vanhu vanoti wangu cheo ma on and off chikonzero chii? Mari here kana kuti? Yeah, nyaya inonetsa ndeyekuti maguitarist ka vanorarama nemashows, so as you can see kuti isusu tiri vanhu vachangotanga ka and then ndikamudaidza chauya kunoko achibva kuZimbabwe aizogara neni kunoko we end up ka ndakutongomushandira ini chitongomubhadhara but tisingaite mashow. Saka iye panonoti zvinhu zvadhakwa izvi anongodzokera. Ndakatomboita chikwata chikaungana chikabatana chikwata but nenyaya yekuti tinenge tisina zvekuita tisina mashow pasina mashow hapana mari inobuda pane show mari inobudawo. Alright, so for the recent show yatakaita ina babali kumacheso makabhadharwa ere kana chii chakaitika? Iyi show iyi yana kubhadharwa. Alright, so it's like money in market and raise. Exactly. How do you feel to be a curtain raiser? Amuzvoona kuti vanonga chikudhinyirira from your understanding? People they can say so but kuside kwangu inini it's a benefit. Zvakatondikoshera izvozvo nekuti chinoitika ndechoti mukatarisa kuti babashero vanounganidza so inini ndofanira kunge ndiripo ndichiratidzawo mafans zvandogona I can do this and this handishai 4-5 vanondifollowa nekuti inini ndogona kuti tsama kuti vanondishandisa mahara but at the same time ndogadzira zita rangu. Okay, good. Let's go for that. To doctor some promoters, maybe my promoters wazungu wanchaunza panapa. What do you say to the promoters? Vari kubata say from nekukura kwaita muchinzi kuya marketing raisers muchimbonyima ma shows. Vari kubata say my promoters. Chamukade kwaudzo chakanaka kana chakaipa because we are here to know this sana. Yeah. So zungu vanhu vasingatozivi kuti vari kutadza. Kana zungu vanhu vasingatozivi kuti vari kugona. Anything just you want to talk to my promoters. Ya pano inyangu kuside kwangu ndisingataurire wangu but kuside kwangu pekuzongoramba makupa munhu maningirike mikana ngoti uya uperforme pasina chamunomupa it's a challenge futi kuti that artist because ini ndinokwanisa kupinda nevanhu kuti 8 magitare sungura munomaziva aupindore 1 as a Zim dance artist vanongopinda necomputer yake nemunhu wake 1 otopedza but ini ndinoya nechi ne8 wai1 ende vanhu iwawo kuti ndingovati hande kushoka unoridza anokubvunza kuti andipa mari ene kuti ndimudza kuti aridza mahara azvibude anokudza kuti habaya wangu saka I have to pay all of those guys kuti wakwanise kuya kumaresaus tizokwanise kuti unoperforma ndinovabhadhara but manje kuti uzotaure kumapromota manje ndo machallenges anosangana nawo anobva atokudza kuti ndikuitira iwewe kuti uzikana. Okay, fine. That is the challenge. Ndodera muri dzina promote asimsanide kubatsira vechidiki vanenge vachisimukira ndozvazvinoita. So mukoma Themba tinoda mbomwira mvura yezvinezvi ndikati mbomwira mvura tiri kudzoka. Stay tuned. Welcome back. Tadzoka futi zvekare tanga tambomwira mvura ndodaro kuti muri kuona kuti mukomana auya nechamboko pfuti yake ndoya tachida kundotora because vamwe pakutanga kwamakaita kubata gitara maikopa zvaiuya sei munzeve kusvika kuzviguno chii chaitika? Who teaches you the notes? Because pane manotes one akadati who teaches you that? Zvakafamba sei? Iyoyo manje ingetori big challenge kwandiri pakuridza chaipo kuti ndinongedza kuti ndakadziswa gitara naningi ka ndechinyeba. Okay. But chandaikwanisa kuita
ndaikwanisa kuti kana ndichiona DVD zvezve ma live show ayaya ndaisa slow motion isisina sound chandaiwawarira inini kuda kuona kuti zvigunwe zvikumbo ma movement ezvigunwe ari kuita sei because ndani nechigitari changu chakuratidza mamwe mapicture ndane zvimagitari zvangu zviri zveplastic because izvo ndakazogadzira zvimagitari zvangu ndauya kunoko zveplastic saka paine chandaiti chilid nechibase. So tell me, what makes you, I see even pasho you like to play a bass. Chii chakaita kuti mufarire bass nekuda kuti amachisonoridza bass. Be honest. Kuti ndofarire bass ka nekuda kuti zvinoitwa namachis. Muri kuona kwete ega kana takutaura kuti sei ndakafarira bass. Ndinogona kuerenga unondiridzira bass zvinopinda munzeve zvekutodaro. Kana nditerera music ndoterera bass kunyanya. All right. Ndinoti baba Shero koya nomenta pambo mena ndinoziva. Anoridza. Bass raanobata mudhara yayo Spencer Kumulani Romeo Gaza mukona vanhu vandotaura kana ndakateerera masongs awo kunyanya ndechitonzwa chii mabhesi ene mabhesi lena ndechitomafamba nguva ndingaitorera ndechitomafamba but kuti ndizonyatso kufarira ndakuridza bhesi anga ari baba Shero na Romeo Gaza na nomenta pambo. Alright, so mkoma Themba ndakudzosera mashure makamboshandawo nechimwe chikwati kuti makangotanga kuzvibudisa muri mega mukubuda from plastic muri mega. Inini ndichitotanga ndakatanga ndiri 1 ndichitanga zvinhu zvangu ndakatanga ndiri 1 then nekuzoona kuti zvinhu zvinenge zvinonetsa kuoneka mbopindawo mune wamwe ndimboona kuti makamira sei ndo manje but handina kumbozvita kudhara pandakazoenda kunyange kuti manje pandakaenda kuZimbabwe ipapo ndakasvika munhu wekutanga vandaida kushanda naye sati ndakuzoshanda tisanga Romeo Gaza then ndakangosvikawo ndobva tataura paitove pashow ndikati kuira pastage then akati totaura ndokufonera but ini semunhu aisatoda zvekugara paateni ndabva ndaenda kwaSimon Mutambi. Ndo pandakasvika but wewe unoda kungochallenge because Simon Mutambi ndiwe bass Romeo Gaza ndiwe bass aune musikadzi vanhu vakutowaziva kudhara kuti kuna Simon Mutambi kuna kaenda vakutoziva maoko avo. So saka unenge uchida because remember ukaenda kuna Simon Mutambi ukaenda kuna Macheso ukaenda kuna Romeo Gaza it's obvious unenge uri pabench kana uri bass ndizvozvo muto right saka ndakatozoenda manje kwa Simon Mutambi. All right. Ndakasvika ndikatojoina Mutambi pa players mutown papaya ndakafonera mudhara Mutambi ndarawa director akati uya pakati but ina ndakwadzo ndikuda basa rekuti enda ndizive kuti vanoziva rinoridza gitari pamwe achatangozvionepa saka ndasvika kwekwa indakati ndoda basa rekubheka ndozvandakawaita ndasvika ndikabheka vakatanga kutondibvunza unogona masongo api ndobva ndati Prophet wairova ndobva ndaimba nawo wakati pamwe wajuma mfana wangu uda imwe ipi ndikati rovai Rodha Mutsuku vaurova Rodha Mutsuku zvinhu zvaita. So tell me mune computer nomusoro unoklima masource because ndinoona kana mfana makwazi anokwapedza achiruva kana urova ameno chii chinoitika computer because and let's say ngatiti let me give you an example. Let's say Mandau song naCharakupa song. How do you guys differentiate the codes? Zvinhu zvazvaini ndingati handingakwanisi kuzvitsanangura but kana zvinhu zviri mauri zvinongoitika zvakafanira kunyora song chaiko kunyora song hazvide kuti panzi pagarwe matsare kana kuti utange wambotsvaga kuti chiri kuitika kana ndikutaura kwandiri ini kunyora song hakundiitire izvozvo ndokunonyora song through guitar rekutorira ndokunonyora song through kunzwa song imwe munhu yarira saka pakuda kukorekta paakatadza kunosvika ndopakunyora yangu song. Ndo manyorera ndoita ini. So imi mkoma Themba zvemumanziri muri kuona tichikuendesai kumberi sekufunga semaonero enyu for now zvamafamba jeni kana kuti muri ngoti I'm doing it for pleasure kunyaradza nyama ndisange ndichifunga zvakawanda. Itori shuwiro yekutoti ritove basa zvamuchose nekuti ndinotoitira kuti zvindiraramise kwete kuitira kuti ndifare kana kuti ndingotandare ndikutoitira kuti rizove basa randototi iri ndo basa rangu kana kuti ndozvekuraramisa nhingi ndo zvandiri kuda pamagitari. That's good. So far tichiri pakati kudai so vanhu vanoda kubatai vanenge vachida kubatsirai for viewers from UK, Canada, Australia, all over the world, even in Zimbabwe we've got my promoters vanenge vachida kubatai. How do they contact you? My guaranteed platforms enyu akamira sei? Vanondibata pa Facebook
Themba Moyo. Themba Moyo. Instagram Themba Moyo. Neku YouTube futhi ndingoriko Themba Moyo. WhatsApp unenge kazungwana ndibata futhi WhatsApp ama WhatsApp number ngona kuchinje in time. Aiwa ini dzangu adzichinje zvekuda anditika andiziva kuti ndingawapere namba dzacho kana kuti fine tinozinyora pasi screen apa taurai wanondibata pa WhatsApp kana kundifonera wanondibata pa namba dzinoti 067 2912 744 alright good ndodara mazvinzira vatere alright tiyopinda mune chimwe chikamu mukoma Themba advice kana kuti dzoreredzo yamungade kupa kune vamwe vachiri kukura kana kuti advice ndoda kuti muzvibate zvese kune vada kutanga kupinda mune zvemumanzi kurudziro yamungade kuvaudza ndeyekuti chi imi matomo kudhara because ukaona makusiya stage nana macheso it's a big thing and what do you want to say kuna vachida kuti utanga wazo ndona sekuti chinozongotura pride too much kana tichitanga zvemusic 1 chechi2 kana wafunga muna here pride inene aiwa ndina pride ine pride andina ndakasununguka kunani zvake nani nanoda kubataura ne saka vamwe vedu tinozodonhera panyaya kuti tinozviti tasvika tisati ikone zvaka zvangofanana neni so andinyare kutaura kuti andisati ndadya mari yemagitari ndizvozvo but mumwe munhu akangoonekwa inzi ari kushiya stage nabashero anotaura kuti ndatokumberi ndakatorowa mari but kana ndisina kudya mari handina saka ndo patinotanga kudonhera ipa 1 ukangoita mafans 2 3 4 5 wakutodadira vanhu waona promoter iweyo yakupromota yatokutengera BM kuti mushandidzane watomumwe munhu watochinja saka izvozvo zvomukazvitadzi mukazongorora kuti pawaimboisa wazhinji panongonzi aita mbiri yekutanga kana kuti aita hit song yekutanga kashoma unzi anoita hit song h2 because panoti apatumari toyatite ndo panyatsoratidza kuti zvaari chezvo chaizvo then vanhu vanotanga kubuda afafa saka ndongonoti dai vamwe vese vari kuteera kumashure kana kuti wese wandinawo palevel ratirino be yourself kwete kuda kuratidza munhu who are you kana kuti ndikaita mari uchaona kana kuti ukaita mari kana kuti pandiri kuridza ndoda kudzingirira nhengi ndoda kuridza sanhengi ini I can say kuti ndakainspire namacheso but handimbofe ndakaridza samacheso good ndo zvandoda kuti ndoridza seni kwete kuridza samacheso kana kuti samutambi kana kuti sanomen tapambo ndoridza seni asi kuti ndo vanhu vakandiinspire good alright so kuti kada kunzi mukanzi mimi masangana nemuimbi wamungade kuti anai collab whether upi vairi vamungade kuti anai collab vairi vatatu vanani chero muimbi kana kusungura chero muimbi Freeman okay Freeman doctor unondigonera good Freeman kana kwa kusungura mutongoziva Romeo Gasa ndikaita collab na Gasa side kwangu ini zviri right atizo kuti mafans anozvitambira sei but good side kwangu ndenge ndiri right Killer T chairman ndikawana mukana wekuita makolabo nevanhu team yako yakabopa because team yako yakabopa alright ndodaro kuti chairman Freeman and Mr. Romeo Gasa Sibombe mwana ari panapo adosimidzwa nemi ndimadaidzwa nedenga most of zvinoita tinotanga chiprofita but that's reality vamwe vazhinji mukasadza kuti sasikisa dzimwe dzenguva mune muchito vomere kuti mi vamungade kutenda vote of thanks ndiva nani ndoda kutenda shamwari yangu yes anonzi Tafadzwa Matsurutse if I'm not mistaken yes anondibatsira zvakanyanyisa nekuti izvezvi kuresa kwatinoita tichoita kwese kwatakaita kuti tigoende pashow yapabashero ndiye aitakura wakomana nemota yake for free Tafadzwa Matsurutse kwete kundichaja for free anongondiregedza wangu I'm here to help you ndoda kuona uchienda kupi saka munhu akandikoshera zvekuti chero nanhasi I don't understand kuti vanhu vakadaro vachiri kuwanika munyika izvi zvakangondishamisawo saka ndoda kutenda mwana wamai nerudo rwako kuti usaitire nindenga waripo futi vamwe wakaita seni wanenge wachida help yakadaro ndozoda kungotenda ndotenda hanzvadzi dzangu kunyanya dzinondisapota sereki pabasa irori vanondisapota zingaiti zvakanyanyisa that's good kana family chiona kuti hanzvadzi kana kuti sisi vari kuita zvakakosha ndo hanzi munamato mukuru unobva kuna amai saka ndo
ndosaka ndauda kubvunza vangu nekuti mai vakashayika but kana hanzvadzi dzichisapota newe wacho unosapotekawo mwana anoteerera kutsiurwa ndizvozvo chaizvo. Alright, Ruzhinji rweZimbabwe, it was nice to meet Mr. Themba. Takavaona pashow saka tatiteka tibabati. So Mr. Themba, where are you located in Cape Town? Ini ndinogara kuMossel Bay kana tiri muWestern Cape muno. Okay. Ndinogara kwanzi kuMossel Bay. Ndo kwandinogara. I think it's 400 kilometers kubva muno Cape Town CBD. Alright, asi saka ngatiti mukawana mashows kuma tine vanhu vakatoteerera so vane mabusiness echidiki vachangosimukira vakanga vachida kudai kuti vange vachikudaidzai muchizokupayo padiki. Are you willing to come? Still open for business. Okay. Nekuti izvezvizvi ndina kuzongotaurawo hangu zvimwewo zvezvimwe but nekufamba kwenguva ndogona kuzotomuvhira papi kuno. Nekutiwo pane zvekupromisa arega ringo ndine urongwa namudhara Jimmy Jimalo after this hanzi muzinotaura yemadzoka izvozvo. Alright, nguva dzedu ndodzinonzika zoita shanje wamawandikanoite ichida kutandara. This was Themba Moyo ndanga ndinaye sekuza kuindiri kwasho yeZimbabwe. Kunoda kuti bata makasununguka namba dzenhare dzinoti 071962782. Ituwa zvakanaka. Tichadzoka kuzvinangoma Themba. It's not first and last, but please don't hesitate to ask him my questions to his Facebook page, to TikTok, even pan up in the comment section. Thank you.